musoro ida ndinisa kutuwe namahalira mukwasha mukwasha uyu hana kubuda pachena kuti ari kuda kuroora mukwasha mwana wangu kana kuti anoda kutamba naye. Akamitisa akamuramba, ndavatumira mari ndavati dzokai muuye kuno. Auya nagogo wake akamuendesa ikoko, akanogara naye, akabereka mwana. Havana kumboti machena, vakangogara naye. Ndavadedza mai vacho vanzi iwewe uya. Oti muri kuti kudii? Saka ndagara musikana wazvouya asina mwana, achinzi vari kunetsana nenyaya yemari. Ndamuti enda munotora mwana, hanzi maporesa vakati ndidzokere kunogara ikoko, ndichafa ikoko. Ati raidzokera, vakadzokera. Ndavazouya vatitsvagirai kuno, ndichivadedza kuti vauya vatitsvagirai kuno. Last year muna September vakauya vachitaura izvozvo, ndavatambira vabva vaenda vachesa. Kana ndataura nadombo wacho kuti haufa dombo, kutaurai kuti kwakamira sei. Dombo wacho akanditi handisi mukwasha wako, inini nditaura nemukwasha wako. Ndazoona kuti ndingatambudzika kunani kuti ndiuye kuvabereki vandibatsire panyaya iyi. Mwana anonzwai musikana? Velile. Makanyora serizvo. Velile. Velile Dhuve. Ndio mudzimai waRichard Nyamukara. Makawana narini? Ane 2 years. Mane 2 years. Murugara mese? Tirogara tese Changamire. Zvanhu nababa ndoda mari yerora. Wazvinzwa zvekutsanangura? Ndazvinzwa pamusoro weChangamire, pamusoro wedare. Nofunga tatorana, pavari kumbotaura kuti takambongera kuzoenda kumapurisa, akazodzokera akazonzi unayo kungoti taitanetsana, akanoisa nyaya yake kumapurisa, takatongwa, takadzokerana zvedu. Baba kwakuzoti ndiri kuda mari, nofunga takange taendesatsvakirai kuno pachivanhu chedu. Takaunganidza mari yetsvakirai kuno, takatenga gupezi rababa, takaendesa jira raamai nemari yejira yekusomesa. Kureva kuti tsvakirai kuno takaendesa zvakare. Takanosvitsa baba vakanyora list rekuratidza kuti ndo mari yavakuda yamari yerora. Saka kubva ipapo ndopatichiri kuunganidza Changamire. Hatisati tadzokera kuti tichizoona kuti baba tauya nemari, asi list tinaro sekunyora kwavakaita. Vadare kana pane vane mubvunzo pane zvamungada kunzwisisa makasununguka iri kubvunza. Aitite zvarangawe iye kuno ndiani? Ipapo Changamire, pamusoro weChangamire. Ipapo handinganzwisisa hangu. Asi kazhinji baba vaiwanzofona. Dzimwe nguva zhinji vanowanzofona vakadhakwa, vachifonera amai vangu. Dzimwe nguva vanenge vachitoshauta, vachitotuka. Nofunga amai vacho tinavo pano. Dombo akamira sawitness, tinaye pano, aripo panzapo. Iyo list yaurikutaura kuti makapiwa iyo, makapiwa yani kwakaripa? List nderegore rineri. Na Wedza handichanyatsoziva zvangu. ndopamakaendesa tsvakirai kuno? Ndopatakaendesa tsvakirai kuno. Last year. Last year November. Makapiwa list ate zvavakanga vakudza here kuti pfuma yangu ndoida nguva padhuze kana kuti makanga mambovavimbisa kuti mari choyera? Zvekuvavimbisa hatina, uyezve vakanga vasina kutiudza. But ivo ndo vaizongogara vachingofona. Dzimwe nguva vachifonera amai, dzimwe nguva vachifonera dombo. Vachitaura kuti aiwa mari tiri kumboita sei, tiri kumbounganidza. Pamusoro weChangamire nyaya yakamira yakadaiwo. Ininiwo ndine vana, mukadzi uyu ndewechituru, mukadzi wokutanga takasiyana. Saka ndine vana vangu vandinogara navo vanenge vachienda kuzvikoro. Pabasa pandinoshanda ndoshanda papurasi, muhuro wedu mishoma. Saka ndine vana vandine chimboendesawo ndichibhadharira kuchikoro, mari tichiunganidzawo mbichana. Pfuma hatina kuramba kuti tinovapa. Painenge yakwana tinosumuka toendawo nezvishoma zvatinenge taita sei taenda.
kuratidza kuti tiri kufamba pamwe chete. Iyo pfuma yagara haifi yakakwana ka. Ndizvo Wachiunganidza pashoma pacho pawaunganidza woenda unoti baba pari zvino ndauya neiyi chimbobata yari. Ndo zvanga tiri kutovawo kuti pazvinenge zvamunoita apa ndaminge ndine chikwereti changa ndakatora kubasa ndichiedza kuendesa mwana wangu mwanga achitotanga form 1 kuchikoro. Saka ndandiri kuchipedza anofunga mwedzi yatiri kupinda iyoyi. Ndakapedzawo kubasa ndokwanisa kukweretawo kana kamari kashoma toendawo tichinoita sei tichidaro. Asi iwe nemudzimai wako muri kugara zvakanaka? Ndiye watinaye ari panapa Pindura wega iwe. tiri kugara zvakanaka changamira hakuna problem. Ivo baba pavanenge vachifona apa mune muchivapindurawo zvakanaka here nokuti kuzoti vauye kuno dzinguva mhinduro dzenyu mune muchitaura zvinenge zvekudzikisira baba? Kutaura chokwadi amai vangu handingafungi kuti vanga vapindurei. Kazhinji kacho vanototaura vachitochema vachitozoya kwandiri kuti onai ate zvakava kundituka zvokutotei Zvakanaka. Musikana wani makore mangani? 21. 21. Wakatanga kugara nemurume wako rini? Ndakagara naye muna 2023. Mune mwana? Ari kupi? Ari panza nagogo wake. Akura zvakadini? Akukwanisa 2 years akatokwanisa. akukwanisa 2 years nacho. Samugere sei pakuyi? Aiwa chigere zvakanaka. Mugere zvakanaka. Kwavo ndiana? Iyo mai wako. Ani? Madam. Adzimai vako iwe staff? Alright. Kumbirawo ka mimuro aviri mude panze. Manzwa mhinduro yapiwa nemukwasha wenyu. Mukwasha wenyu ati kudii? Amai wewe mugara. Iye ari kuti ndamukasikira kuti haunzi roro but handina kumukasikira ndoda kuona kuti kubva achitanga akamitisa mwana akamudzinga. Mwana waenda kuna gogwe kuna mai vangu vanodzoka vese azvoti vamuendese. But manzwa mwana wenyu achiti takagara zvakanaka. Haiti ndamusi. Mungati? Ndanzwa asi achitaura. Amai hamunaunzwa here mwana wenyu achiti ndakagara zvakanaka? Aiwa mwana anotaurawo but ari kutya kutaura chokwadi. Ngova matangiro enyaya yacho haina kumira zvakanaka. Musha kwenyu munobva kupi? Mukai. Imimi munombofonerana namai vemukwasha wenyu? Baba? Minini ndafona kwekutanga ndisati ndavaziva musikana wandipa phone number dzamai wacho. Makamboonana here namukurungai wako? Hamusati maonana? Asi mamasangana pano? Ndotanga nhasi pano. Izvo zvari kuti ane 2 years. Mwana uyu akaberekwa 2023 muna June wake iyo. Kodwa kuti watanga kusangana mu 2022. Munoona mamiriro akaita iwe staff Dube iwe. Rumbi rwomukwasha wako harunomboipa mukutaura kwako. Chandingatoona chiripo paarika inhau yekushayiwa. Asi chido chekuda mwana wako anacho. Manzwa nyaya yataura kuti ndaive nemumwe mudzimai ndine vana vamwe vandiri kuchengeta. Ichokwadi here ichi? Ichokwadi nekuti vambozitaura izvo kuti ndikundikane kuuya kuzobhadhara ikoko ndinoendesa vana kuchikoro. Chinova chinhu chakanaka kuti vana ava varerwe vachiendesa kuchikoro. Nekuti nhasi uno akatora mwana wenyu obva atanga kuregera kuendesa vana vemhuri yekutanga kuchikoro, susu tinenge takutomuti atadza. Endi kuti agarewo semunhurume wega anodawo ruoko runomubatsira kuti agone kurera vana. Ndopaakatora mwana wenyu kuti abatsirwe kurera vana achivaendesa kuchikoro. Panguva imwe chete iyoyo anotarisirwa zvakare kuti auye kuzorora kwamuri. Apa mari yaari kutambira, mari yaanoshandira ishomanani.
sekutaura kwaaita. Ataura akati ndakatobva kukwereta mari kumurungu kuti ndikwanise kubhadhara mari yemwana ari kuenda kumwana. Asi ndachiti ndikapedza kubhadhara mari iyoyo ndochinokwireta imwe mari ndo yandozobvisawo shoma kwamuri. Mapanzwisisa ipapo. Chanditaurai zvenyu. Chakanaka yekuti dai aiona kuti ana mari, dai wauya asati wakanganisa mwanasikana, tatanga tawirirana takweretesana. Gumbezi rakauya here? Gumbezi rakauya. Rakaenda ku? Iripo. Kojira? Iripo. Rakasonwa? Waisonesa. Kusonesa takambochengeta ngoba nenyaya yekuti hatisati taonana zvavari kuita. Hativazive kuti vauye kuvaziva kudzinga mwana aenda kupolisi, ndiyo nyaya chekuti tivazive. Vega vana kumbouya vega. Kuvaziva kwacho wekuti vakaenda mari yekusona yamakapiwa kunzi musoni? Mari takapiwa. Ndipo iri kupi? Mari irimo. Irimo mujira machemo? Nditori nayo izvezvi ndinayo apa. Handina kushandisa zvinhu zvavo nenyaya zvavo zvavari kuita. Yakauya rini? Mati zvinhu zvakauya November 2024. Aiwa, 2024. Zvaigoya muna November chirudzii? Asi November. Ngozi mwedzi wa November kunoya tsvakirai kuno? Asi November. Pamwe September. September last year. September. Ndolistira makava pari kurora. Kwamuri mwana wechingani kurodza? Nje first born yangu. Wokutanga naye. Right. Pakutanga pane zvinoitikawo kwatiri vabereki kuti tinotadza kunyatsonzwisisa. Kana tichirodza vanhu saizvozvizvi, isusu hatifani kunyanya kuti wandirei kuundwa, nokuti tinosunga zvipo zvevana vedu mukati memba yavo. Mapiwa jira imimi richinzi nderamai, amai musatomborichengeta, itai zvarinofanira. Baba mapiwa zvenyu zvakaringana nemi, ibvai matozvishandisa hapana chamunomirira. Musati jira ravo nderenyu amai. Zvese vanenge vakupai imimi zvaazvenyu, hazvisisiri zvavo. Jira nderamai, mari yekusonesa ndeamai, ndivo vanokodzera kusona zvavanoda kana vachichekerana nehama dzavo. Amai ngavaite vasume hama dzavo kuti mukuwasha akavabvuma kuti ndiri mukuwasha, saka audza imimi zvamakapiwawo mosumawo kuhama dzenyu kuti zvandakapiwa tazviona, mukuwasha taanaye, tombomira ipapo tichitarisira zvaachadzoka nazvo. Mapanzwisisa ipapo. Amai manzwa kuti chiyapo? Chira. Tishandise zvatapiwa. Makapeterei jira ramakapiwa nemukuwasha imimi? Makaripeterei? Inini kuti ndigare ndakazvichengeta nenyaya yekuti hatisati tazivana. Tati vaitizivane vari kuramba. Tarisai, imimi makapeta, hani makasunga upenyu hwake kuti pashaya chinoitika. Chikukutadzai chiimimi kuti musonese hembe yenyu yamakanzi musonese mari makapiwa. Samai vemwana mopfeka hembe yenyu muchifara, hembe ndakaipiwa nemukuwasha wangu iyi. Ngaakomborerwe mukuwasha wangu auye wazorora. Imi makapeta jira, handizvi ndobva mapetera mari kurama kawo. Handizvi? Tina urama. Aiwazve, alright, hamuna kurama kumatariro enyu, but kuita kwenyu kunodudzira kuti makarangwa. Makangoti regai ndingopeta ndimbosiya. Kupeta ikoko kamakatomisa upenyu hwake. Ende muda kuti adzoke chirudzii mukuwasha imi murimi makapeta makasunga. Petenderai jira iroro, musonese jira iroro hembe. Muudzai hama dzenyu kuti jira iri ndakaripiwa nemukuwasha nemari yacho yekusonesa. Akati pane gumbezi, akati pane mari yetsvakirai kuno.
gumbeze iroro garifugwe mumba. Jira iroro rosonesa hembe yenyu, modza hama yenyu mosonesa hembe yenyu. Pavanouya kuzorora ngavakuonei makapfeka hembe iyo. Kwete kuti musi wanouya kuzorora anokuonai makapeta jira. Muchiburisa jira rakapetwa. Handi makazoritambira here? Rakaita kupotserwa pamba. Jira iroro risonesei. Rosomwa rini? Mupera kwesvondo ndoda kududze kuti jira iroro rasonwa. Iwe staff, mupera kwesvondo rino ratikubatai. Ndoda kuti undudze kuti jira rakasonwa amai vakupfeka hembe yavo yavakasonderwa nemukwasha. Handiti ngatiregerei kumanikidza vana ava nemukwasha tichibva tamupusha kuti itoita zvandiri kuda nhasi. Ataura pachena zvokumuomera. Chikuru ndechekuti vaviri ava vari kugarisana. Imimi mataura kuti chekutanga aifanira kuuya kuzokumbira. Handiti asi pakatokanganisika apa. Pakatokanganisika vanhu vakatotorana vakugara vese. Kuti titi ngatichidzokerai utange kuita kukumbira hazvisina chireva hazvichagoneka izvo. Takatokurirwa. Chataakutotarisana nacho kugamuchira zviripo zvokuti mukwasha akatizirwa vane mwana nemwana wenyu akabvisa tsvakare kuno yake akabvisa gombezi rake akabvisa jira rake ramai. Imimi mukazvitambira mukamupa list yekuroora inova yaari kushanda nayo kuti auye kuzoroora. Ndikumbira kuti papo ngatipagamuchirei tiparemekedzei papapo. Imimi ndimi munokomborera imba yevana. Mukaita chigumbu chekuvafonera muchifonera amai vake muchipopota muchibvunza pfuma iyoyo, muri kudzima mwenje. Muri kudzima, vana vari kugadzira nzira yeupenyu yekuti vagarisane zvakanaka. Imi pamunofona muchipopota matodzima upenyu hwavo, ivo mba mavo vatanga kunetsana. Fungai kuti mafona imimi mukwasha achaenda kumwana wenyu achiti chii? Kana mafona eka wakadiko mukwasha wangu, wakadiko adzimai wangu, wakadiko mwana, haiwa agarai zvakanaka vanangu. Handiti ndozvinongoita tezvaraka zvokuti vachauya rini vachadii, musazvise muhana. Imimi ropafadzai vana nemashoko enyu anobva pamuromo wenyu nezvamunoita. Kana muchinge manwa imimi madhakwa, musaende pafoni kunofonera mukurungai venyu, musaende pafoni kunofonera mukwasha. Kana makanyatso muri soba musina chamanwa, batai foni yacho mufonera mukwasha wenyu, mufonera mwana wenyu. Ndafona mukwasha ndakotiregai ndikuti wakadiko, kwakadiko kumba. Handiti iwo dairaka ndiripo hangu baba makadiwo motaura mofara ndangoti ndifone ndingokukwazisa zvangu motopedza. Hamuna nyaya yakareba yamunotaura ipapo. Kana mukatofona kuna mai vacho hakungofona ndangofona kuti ndikukwazisei yakadiko mhuri yenyu matopedza. Hamutaure zvakawanda. Roora musari bvunzi. Kana kuenda kuna Samtumi dai muri kunditi pane makore 3 endai zvinzwisisa. But inzwai chichemo chataurwa nemukwasha wenyu. Ndosaka ndamubudisa panze. Nekuti pane dzimwe nyaya dzisingaite kuti tidzitaure. Pane mazwi andisingade kuti abve kune mukwasha achiuya kwandiri imi muchanzwa. Ndosaka ndati vana ava vaviri vabude panze. Sorry, pamakore apa chosiyana kune 4 years. Vachigarisana. Aiwa ndichamuudza zvandomuudza zvangu. Musikana uyu watora mimba na 2023 muna June atibereka mwana. Ari pamberi kune uyu. Ari mashure kuna uyu bicha. Uyu wabereka muna April, iyo uyu wazoberekwa muna June. Ndaita zokumanikidza kwasha kuti tora mukadzi. Kwasha wenyu ndicharonga naye ndini. Ndinzwe kuti ari imwe yacho yekutanga totasira kuiwana rini. Handisi kuda kuti ndimuripise kana ndowane chandotaura kwaari. Ndoda kuti tiite tichiteera kumashure kwake. Ati ari kupedza kubhadhara chikwereti chemari yakakwereta yekuendesa mwana kuchikoro. Chinova chinhu chakanaka. Handiti haasi kurasa vana. Dai akarasa vana ava neni mangotapesana. Nyangwe nemi futi amai munokurudzira mwana wenyu kuti vana vaakawana aripo ava ngaavachengetese vana vake. Akachengeta vana ivavo sevana vakeka, imba iyoyo inotsvuka chingai. Asi akangodzinga raita mhundwa yekuti vana havasi vangu, achivarasa panze, achivasiya nenzara, imba igare zvakanaka.
kurudzirai mwana wenyu achengete vana, aone kuti vabhadharirwa mari yechikoro, vabhadharirwa, vapiwa chokupfeka, vawana pekurara pakanaka, vawana chokudya. Zviripo izvozvo, ngatigoverane tidye. Mukurudzirei ave nerudo nevana ivavo. Akava nerudo kuvana ava, nyange yakaimba inomira. Ndipei mukomana wayo nemusikana wadzoke munhu mimi kudai basi. Kana achiuya ngave namai vake. Makadiko mbuya? Ndiripo, makadiko kureo? Ndiripo. Wakadiko kumba? Kumba kuri nanyambe ine. Munoera chiko naye amai? Ini ndoera shava nematombo. Shava nematombo? Mandigiro mambaira? Nemambaira akakumaunda aptenu? Dziriko zveshuwa. Adai mangoya nekatsapo kekuti aiwa, next time tinoya nadzo. Aiwa, ndikare. Wakadi baba? Okupa imrewa. Ndiripo. Munoera chiko naye baba? Shato. Showa nepasi. Ndimi baba vaRichard. Wow, ndo vadombo. Mimi ndimi amai vake. Okay. Ndaona mkwasho nyaunzwa natezvara kudare kuno. Nenhau yeroora. Ndichinzwa mashoko ekunzi tezvara vanombokufonerai. Vakadhakwa vachipopota. Vachienda kunasa dombo vachibvunza uroora kuti riri kuuya riini. Dzinenge dziri shungu dzababa dzekuti mwana wangu aroorwe ndipiwe pfuma yangu. Ishungu. Upenyu hunenge hwakaomawo zvinhu zvichiramba kubatana nenguva. Asi baba vanenge vaine shungu yekuti vapiwewo twavo. Vaone kuti imba yemwana yagara zvakanaka. Chandongokumbira kwamuri kababa ndavakumbira kuti varege kufona kwamuri vachitaura mashoko ekubvunza. Pfuma iyoyo kana kufona vachipopota kana kufona vakadhara. Kana vachifona ndavakumbira kuti vafone kwamuri vachikwazisa. Asi pasina zvizhinji zvinotaurika ipapo. Imimi samai shungu yandinoda kuona pamuri ndeyekuti vana vaviri havagarisana. Mwana wenyu achengeta vana vakasiyiwa nemumwe mukadzi achichengeta nemudzimai waanaye. Iwewe Velile uchengeta vana wakaona varipo sevana vako, uchivapa rudo rwamai rwakaperera. Handiti ngaparege kuwana mwana unoti enda unogeza mvura inotonhora iyoyo nekuti hasi wako, ingomutora semwana wako. Handiti ndipo panoumbika imba ipapo. Imba inoumbwa nemi muri mukati memba. Rongai pamwe chete muchipanana zano rekuti naso mukaisa 20 pasite, muisa 20, muisa 50, muisa 100, muri kutounganidza mari. Yaunganidza yasvikawo pa500, yasvikawo pa1000 musi mukaenda kana tezvara tauya baba. Nepashoma vatauya napo ipapo muchiita muchana zvinhu zvichitofamba. Hazvizoda kuti mutore nguva yakarembesa makanyarara. Baba ndatakurukura navo, ndine zvangu zvandakurudzira kwavari. Imimi izvozvo hamune nazvo. Imimi muitai penyu. Handizivi kuti tingatarisire kuti unoenda kwatezvara riini iwewe. Takambotsvaga muna December tingashaya pashoma pekubhenda navo. Svika muna December wegore rino. Tinotarisire kudaro. Usazondudza kuti maenda kunoroora muna November. Aiwa, kwete. Chikunetsa uye ane vana vatu vakasiyiwa nemukadzi. Ndingoti vese vana vangu ndogara navo imba hwani. Handina wandakati uku kwake. Muroora iye nemukadzi mwana wake naiye nevana vake. Kune ari form 1. Koita kari grade 4 kanoenda kutoti private school. Uye ari form 1 kwaanotoenda everyday anoenda akabata dhola ari kombi. Saka inini chishuwo ndinacho ende ndiri mushona. Kwandiri kwana nematombo ndokumudzidza kwababa. Inini mangu ndimamusana kwachireka. Ndokwandakaberekwa. Mutemo wehurumende nemutemo wokugara nemuroora ndinokuziva. Nekuti baba vangu vatenge vari kansela vaitondiudzawo. Saka rudo ndinarwo ndinotoumba. Saka makaona ndati ababa vasandituke.
ndogara nemuroora wangu mubvunze kana makabvunza kana makasvika kwedu munongonzwa vanhu vese vachingoti zviri mutsireni ndinotomuita kunge ndiye mwana nokuti handina vana vakawanda uya ane hanzvadzi yake uya mwana wemusikana wechi3 kwete hanzvadzi nemwana wemukomana wechi4 saka ndiri kuti ndine vana 4 ndini baba ndina amai baba vavo vakashaya baba vavo vakashaya ndini ndakadzidzisa vana vangu vari 2 kusvikira vapedze zvikoro kusvikira ndivatrende kuti viitai zvakati muroora unokutanga haana kuramba aenda ega mucovid ndobva azongoonekwa ane mimba vanobva vatotiza kuti hatichagara ikoko ndobva waya kwahambuye saka ini ndotone rudo zvondika naye mwana wake hamubvumo ndotorara nemwana wake iye anorara kubhedru kwake kuindorara naye bhedru murewa maita zvinhu mashoko echenjeri nekutiraya zvakanaka kuita vana amai vanoziva unhu netsika aiwa tsika mugamuchidzanwa handiti tsika hadzinhongwe tsika hadzino nemumuti tsika hadzizvarwe nadzo tsika dzinodzidziswa saka iwe mukomanaka chaunodzidziswa kuna amai vako chibatisise icho chinokuumba muupenyu ndo chinoita kuti unzi munhu ichocho ukadzingana waita rurimi runotsvedza kubva pana amai vako vakakubereka nyangwe noupenyu hwacho hunokusema kuti nyangwe newe muroora ndimai vako aka ita rudo rwakafanirwa amai vako musaite mwoyo unorunduka kuti tezvara vazoponerei vazopopoterei ingozivai kuti nditezvara vanenge vane shungu dzekuti ndirorerwewo handiti asi inini ndichaedza kuvatsura ndingovati imirirai kupera kwegore tione kuti pane zvinenge zvaitika here kana gore razopera ndopamungazoya kuna mambo muchichema wazovaudza kuti vasazotaura muromo kuti mwana wangu akakufirai kana kuti mwana wangu akakurwarirai muchaona kuti hamuna kuita sei kungwara mazvona mambo ndo mashoko anozotyisa asi tinoziva kuti vanenge vaidiwo sei mari yavo ndinotozviziva chinhu chekutanga chandavaudza ndati svondo rino richipera ndoda kuwana vachindiudza kuti hembe yasonwa hembe yejira ravakapiwa ndoda kuti isonwe amai vapfeke hembe yavo gumbeze ravakapiwa gumbeze iroro ngarifugwe iroro ndo panotangira kupa vana makomborero ipapo ipo panotangira kugamuchira kana rauya riri dhora rauya nemwana mukarigamuchira nemeso anonyemwerera dhora iroro richaita $10 handiti dhora iroro richaita $100 dhora iroro mapa mwana upenyu asi mukatambira dhora rabva kumwara mukati ndoti ichocho neupenyu hwese hunopira gotsi hatisi kuda kuti vabereki muise tsito muupenyu hwevana isai makomborero mukati meupenyu hwevana ndiredzerei ite zvara vadzoke pano nemudzimai wakangotaura mazwi mashomanana tobva tapedza iwe staff nemudzimai wako vanhu zvandataura mazvibata tazibata ati zove mbichana kundisoresa imi kushoresa papi kuti inini ndizotanga kufunga kuti iye anochengeta vana vake inini manje nditendere izvozvo kuti iye andiudze kuti nditoshandira ava staff iwe uri mwana wamambo handiti uri mwana wamambo chinamorera wakabva kungai ndobva wasi kugara mudunhu mangu maitikirifu saka uri mwana wamambo chinamora saka chekutanga ndinotarisira kuti unoteerera zvinenge zvataurwa nababa vako vanhu vamambo chinamora dzimai vako anobvako unobva mese kungai kana mauya kwachinamora munoteerera zvinenge zvataurwa navambo kana paine pandezenge pakanganisika munodzoka kuna mambo zvakare kuti baba pamakareva pai panenge patirasa handiti ndataura nhau yegumbeze ndataura nhau yejira handisida kuti ndizvidzokorore panguva yandataura ndoda kuti mundizivise kuti chii chaitwa sekureva kwandaita handiti ndikutarasira kuti mukuwasha wenyu mupei nguva inosvika pakupera kwegore aite zvandataura naye zvandakurukura naye adzoke kwamuri achizadzikisa zvandawirirana naye saka mupei nguva zvishoma ndinovimba kugore parinopera mukuwasha wenyu anenge auya hatisisina mwedzi yakawanda kwasara mwedzi mishomanana iripo anouya mukuwasha wenyu ari kuuya ndati imimi muri vaviri ropafadzai imba igare zvakanaka
musava nemashoko akaipa amunotaura kumukwasha. Hapana, gumbeze raakakupai iroro, jira raakakupai iroro rine chirevo chakakurisa pakuroorwa kwemunhu. Muri kuzvinzwa? Ndati gumbeze raakakupai rine chirevo chakakurisa. Amai, hembe yamakapiwa iyoyo ipfekei nemwoyo unofara. Handiti muchipfeka muchienda kusvondo, muchienda kuchishanu, muchienda kupi kuchina kwamunoenda madzimai, muchifara kuti hembe yangu yandakatengerwa nemukwasha. Ndokuropafadza kwamunoita imba yemwana wenyiko. Nepo muchaona achiuya ane imwe yekuuya kuzopedzisa kuroora. Mashoko angu abatisei taaremekedza. Ndati ndipei nguva, kana mazoona gore rapera pasina chaitika modzoka mondudza. Asi zvandareva zvokutanga izvo ndoruno chipera munipa mhinduro yekuti zvaitika here kana kuti kwete. Tawirirana. Uko handidi kuti uendese mashoko ekutuka uko. Ndainchivatuka vesati vambouya. Handichatodi kuti uvafonere. Ndati kana uchifona unofona uchikwazisa. Makadiko mwana, akadiko muzukuru wangu. Handiti wogubva wagumira ipapo. Kana uchida kukumbira mambaira kada uchimo ungofona muchitaura pane ukama pakati penyama. Ukama hunoremekedzwa, ukama hunetsika. Handiti kana muchifonerana pakati penyama chatoda kuwana chikuru ipapo ruremekedzo netsika. Ava havasi masawira akwa. Handiti havasi anasawira wako, hadzisi shamwari dzako. Ndana mukurungai vako ndokuri kubika mwana wako, ndokwawakaroorerwa, ndokune vakuwasha vako. Unovapa ruremekedzo rwemhuri yapinda mumusha mako kuti mugarisane mufambidzane. Dambudziko ravanenge vasangana naro avo, iwewe unosimuka ucharisirwa mutsika kuti usimuke uende unogara navo pasi. Izvozvi tsvakirai gumbeze parakatouya ipapo, kukatonzwa waita nhamo apa, unosimuka unoenda unobata maoko. Kwako iwewe kukanzi waita nhamo, vanosimuka vachiuya zobata maoko. Handiti hamamu varambidze, ende vakatouya nyange ukaenda, hapana shoko rinotaurwa ipapo rekubvunzana zvemaroora mukati. Ndati mave hama nehama nekuda kwekuroorerana kwamakaita, tsvakirai kuno gumbeze iroro, jira ramakapiwa iroro, ndipo pari kutangira nyaya yedu. Ngatichiropafadzai zvatakapiwa, tigamuchire zvekutevera kuti tigone kuumba imba yevana. Tiri kurarama musosayati yezvino yave nematambudziko makuru ekuti vanhu vave kungogarisana makore 2-3 osiyana voenda kune imwe imba. Apa paitwa mwana, apa paitwa mwana, apa paitwa mwana, apa paitwa mwana. Asi kana matomboona vari mumba sezvizvi, ngativakomborerei. Imi muri vaviri handiri kuzozvibhakira mumba menyu. Handiri kuzozvibhakira mumba menyu. Iwewe musikana, rurimi ngaruchengetedzwe. Ida murume wako nemwoyo wako wese. Woda imba yako, kada imba yako inotsvuka chingai imba iyoyo. Ende inogarika, unowana mufaro mairi. Saka mhinduro yangu iwe staff ndikuida svondo zvinosati rapera yandatanga kuudza. Mukwasha undipa yangu mhinduro gore risati rapera. Anenge aita zvandamuudza. Kubva ipapo tinenge tapedza dambudziko redu. Ndinotenda nenguva yenyu yamandipa kuuya kuno kudare kuti timbotaurawo. Ndinovimba tichagarisana zvakanaka. Tichiita kuti tiumba dzimba dzevana idzi. Tigovawo mucherechedzo wekuti tiri vabereki vari kukurudzira vana kuti vagare zvakanaka. Maita zvenyu. Ndakutoti mwana wenyu uyu atange kuchatiswa namambo chinamvura panapa tichifara tichipembera. Ndatishandisa mari yamai ava chipinde ndakoita mari kuti vakwire bhazi vachiuya kuzomupa mumata wake. Imari iyo ndoida yekuita kufona matamu wake kumusha vachiuya kuzomusiyira mukadzi. Regaiti zvigadzirise vichana vichana juwe. Regaiti zvigadzirise. Ndito zinokozeka kuti umukwacho chigare chine mapundu mumwoyo kwezi mari vasi mari shoma. Tanga wateerera zvandataura. Handiti iwe juwewe. Teerera zvandataura. Handiti ndati ngatiite zvinhu pashoma nepashoma. Tanga kuita zvako zvandati uite iwewe. Zvako zvauri kuchema nazvo tozozvigadzirisa. Mukanwa munopinda chikafu chino chaunokwanisa kumedza. Handiti hatisimudze kapleti yese tichipakira mukanwa nekuti hatigoni kuimedza.
tinotora musova mudiki kuti tigone kumedza, handiti? Saka tinofamba nhano nenhano kuti tigadzise dambudziko. Ngatitegere kutarisa anza yematambudziko ese pazuva rimwe chete hazvibudi. Anza yedu iri kuuya panguva yandataura, ngatiitei zvishoma nezvishoma. Imi mitanga yekuita penyu pandareva, Mkwasha achiita pake pandareva panguva yandawirirana naye. Kana zvakonewa kuita izvozvo, ndipo pamunodzoka kwandiri kuti mambo zvamakareva zvese hazvina kuitika. Tawana mandizwera mai, musarambe makanyarara. Imi mipota muchitsura mumboti ndimunomutsura kuti muvake imba iyi. Mukamusiya uyu achiita musikanzwa achiti kana adhakwa otanga kutukirira mukuputsa imba yemwana wenyu. Unenge chionekwa mufoni kuti adhakwa. What? Unenge achionekwa mufoni kuti adhakwa. Stop it. Azuma mashoko adakudza kwangu. Sina rinosiyana. Nawana totaura nawo. Taura itidzwe mai. Ndikataura kana achifonera uko anouya nefoni ataura ndiripo nguva yacho, asati ndamboona achitaura kata i2 times azopindurwa namama veuko akati imimi uyai kana muchida izvozvo. Ndiko zikazi makatotuka ipa. Tapedza nyaya yedu. Zvandareva ndozvinofanira kuteedzerwa nekuitwa. Nyaya tingangotaura tigotaura. Ndati kana tichidya sadza hatitore mukonde wese tichipakira mukanwa. Tinoita musova nemusova, handiti? Saka ngatiitei saizvozvo tichiita padiki nepadiki kusvika takunda dambudziko redu. Ndikumbirawo tosimuka toita zvandareva ndichana kusvika tapedza nyaya yedu. Chinhu chikuru chataura mambo chinamhoraka ndechekubatanidza miviri pamatauriro nepamagariro zvinoziva zvakanaka kuupenyu hwevana mamhuri imwe chete. Chachikotaura mambo magariro akanaka, matauriro akanaka kubva mativi kwese, zvinova zvinokumba ramangwana rakanaka remwana. Matohamba nehama ipapo, matomhuri imwe chete, mautobatirana matambudziko nemukufara. Haini manje aina badi fungwa zangu hazina kupenda. Unoshanda kupiwa. Aiwa. Wandi mungu mirira kuti wakuma nikuwacha naye. Ndakusikana na Chii. Mari yenyu yamataura iyi mambo vacha kumbera mari yangu transport ndoita. Ichauya. Zalini go business ndokushandisa imwe mandau yakuzobhadhara imwe 50. Mari yako transport imari ikwe. Another $50. Ingabhadhara ikoko because ngavakata 15 kuuya kuno. Plus 15 mai vachidzokera 45. Plus vaipira makombi nekucha. Nini ndinda posta mari iyoyo yekuti vauye. Kudedzere mukomana, iwo saina apo kude panzi chatoa mukomana. Amount yake. Ati 50. Ndidedzere mukomana. So ndonosati lapera kufona kutaura nyaya yangu kayo. Nyaya yangu yehembe yandatisoma. Zvagara kuti takatumbuka munhu haina kusvika zvakanaka munhu. Zvinoita vanhu vazhinji mazuva. Iwo singa kude. Iwo chienda panze. Ndakasangana nadzo munhu vachikubatsira kudaro. Chezvora kuwaridza pane mari dzetransport kudii dzavaishandisa handizeti dzaishanda papo. Inyaya mari dzavanotaura dzichangamira. Munhu asati atizira kwandiri. Vachinotora amai vavo kuti vauye kuzoperekedza kumbura kwandiri. Mari dzavanotaura. Dzingakuremera here kuti uvape mari idzi? Hanzi imari ichagamira. Hanzi around $50. Ndinotsvaga hangu ndinovapa. Kana uchikwanisa tsvaga mari iyoyo nokukasika uiendese.
Tinotenda chakana. Iyo haina basa nasamutumi unongoituma nadzimai wako uenda nayo. Tinotenda ndapanza. Ingoiendesa kuti zvaro wako ndoowanika chigumbo kutaura kakanyanya asi dzimwe nguva munhu anoda kubatwa sezvaari. Tinotenda. Ngovaendesera $50 iyoyo tichiita muchana. Tinotenda ndapanza. Zvakanaka.